Muzora nezuro toona kuti Nelson Chamisa tichibva kusummit vanhu vakanga vakachaja, vamwe vakauya vakamutuka Nelson Chamisa vachiti aiwa haukwanisi kustage maprotests, haukwanisi kumirira mavoice emacitizens emunyika yeZimbabwe. Tona Nelson Chamisa anovapindura vakomana ava vese. Sanapinda mashoko anomudaitwa pana mudavo subscribe or like or turn on the bell like timina mini anda munyika muchinzi Zimbabwean opposition leader Nelson Chamisa has shared his thoughts on what he views as an ongoing struggle for a better Zimbabwe, acknowledging the challenges and frustrations that come with fighting for change and criticism of his constant posting of Bible verses on social media. Toona kuti aiwa vanongo repeat the same vachingopesa mashoko atagwa Nelson Chamisa. Panapa Nelson Chamisa anouya panapa achitaura mashoko ekuti yes, people can criticize him achiti hapana zvaari kuita, but anouya achizvidefenda achiti aiwa munofanira kutasa maconsequences. Atoona kuti ini ndinokutungamira seven citizens emunyika yeZimbabwe, we know there is ZANU-PF yatodhela nayo. Nokuti kuti Nelson Chamisa anouya achishare these 12 points, the different situations aanosangana nawo pakutungamira, aiwa achisangana nawo achibva ku the regime. Pazasi anopedza anyora achiti the struggles the world over and since time immemorial are always laced with the multiple sorrows and discomforts, but ultimately victory kicks in. All this suffering is not in vain. We cannot go through all this pain not to receive our gain and victory in due time. Panapa Nelson Chamisa anoachivaadresa achiti yes, mastruggles atinosangana nawo they are possible, tofanira kuti tisangane nawo ndokuti tikwanise kusangana, ndokuti victory ikwanise kukika in, victory ndokuti isvike, Canaan ndokuti tikwanise kupinda muCanaan. Kana tisina kusangana nezvinhu izvi aiwa we cannot victory cannot kick in. Mashoko anotagwa naNelson Chamisa atiri kuona kuti aiwa ari kuuya achivanyaradza vanhu vanokurumidza kuluza hope, vanhu vanokurumidza kuona as if Nelson Chamisa ari kuvawestera time. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinai comment section medu, musangano subscribe or like, turn on the bell.